Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekezai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura zvose izvo zvandakaita nebest friend yangu apo patainge tichiri kuzvishavane. Iko zvinozve tava kugara zvedu kunoku kuCape Town nevarume vedu. Saka murume wangu iye mukoma ainge achishanda kuprison services, ainge ari munhu uya wekuti ainge achida vakadzi zvakadarikidza mwero. Saka murume wangu aigara achingondichita nguva dzose. Nerimwe zuva takazomutevera ndiine best friend yangu, takabva tachizomubata aine umwe musikana. Saka musikana uyu takatombomurova, but ainge asingade kuti ndinge ndichimurova musikana iyeye. Saka musikana uyu akazotosvika pakutotama muzvishavane. Ainge ari student kwavo, kumusha kwainge kuri kumberengwa. Akasvika pakudzokera kumusha kwavo nekuda kwekuti ndainge ndava kungogara ndichingomurova nguva dzose, ndokubva achizotiza akadzokera kumusha kwavo. Saka akangotiza mukoma because musi wacho iwoyo ndakangomuka ndakazvifunga, ndokubva ndatotorana nefriend yangu ndokubva tachizoenda pamba paainge achigara. Takati taendapo pamba paainge achigara ndokubva tachizotanga kumurova akabva atiza, then ndokubva tachizosara tichitora hembe dzake, but handina kutora hembe dzakawanda, ndokubva ndachizoenda nadzo kun'anga. Musikana uyu mukoma akazotsikwa nemotikari. Akati atsikwa nemotikari kudaro ndipo apo takabva tachizotanga kungoita sevanhu vainge vava kurasika njere inini neshamwari yangu. Saka hazvina kukasika zvaonekwa nekuda kwekuti friend yangu paakangoona kuti ainge ava kuita sekunge munhu asina kukwana, anoti iye akati achitaura neimwe sister yake iri kuBotswana ndokubva atotanga kutoseka. Apa vainge vachitoronga nyaya dzemanyaradzo, ndopaakatoona kutoti there was something that was wrong. Akabva achizomhanya kwagogo vaya, akati aendako kwavainge vachigara kumandava, ndokubva vatoona kutoti shamwari yangu ainge atova murwere wepfungwa. Vakabva vachizotuma vanhu vavo vavainge vachishanda navo. Ndakangouya ndikatorwa mukoma paflea market pangu, ndainge ndiine table ndichitawo zvekutengesa hembe. Vakangonditi hanzi nagogo handei. Ndakangoti ndichikopinda mumotikari mukoma achikatotanga kutoherereka, ndikatotanga kutopopota ndichitoti ndinonzi jeraini muda kuenda neni kupi, but kwainge kwava kupopota kuya kwemunhu ari kutorasika njere. Apa varume vedu hapana kana zvavainge vachitomboziva. Mukoma nashi takafonera varume vedu mushure mekunge tapiwa mishonga, because taimbopota tichiita right tobva tamboita sevanhu vanopenga, tikavaudza kuti tainge tatomboenda kuchechi, izvo tainge titori pamba pagogo tichitorapwa. In 2 days time mukoma tichirapwa tiripo pamba pagogo. Zvino takabva tachizoudzwa kuti tinge tichiita right, taifanira kuti tinge tichizoita vana kubatira pamuviri. Kana tabatira pamuviri then tobva tachizozvara vana ivavo taifanira kuti tinge tichizovachekeresa. Ndidzo mhiko dzatakaita nefriend yangu mukoma, tose takaita pamuviri panguva imwe chete. Vana vedu vose mukoma vakazofa vava ne4 months, chinova chiri chiitiko chekuti chakashamisa vanhu vakawanda. Ini hangu mukoma nashi zvinondiremera mupfungwa dzangu. Handizivewo kuti murume ndogara naye pasi here ndomuudza kuti ipo paya pawakasarudza kuti unge uchiita zvecheating ndichizorova girlfriend, takabva tachizoenda kun'anga. Uye handinawo kunge ndakaziva kuti kuenda kun'anga kwandainge ndaita kwainge kuchazokonzeresa kuti hure rako ringe richizofa. Ndo zvakaitika izvi mukoma nashi kusvika pari nhasi. Zvinhu zvekuti ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinobatikana, ndinopererwa kushaya kuziva kuti saka what am I supposed to do. Mwana wangu ndakachekeresa, handina mari yandiinayo. Vamwe ndivo vandinongonzwa pamaconfessions vachiti tine mari takachekeresa vana vedu. Wangu mwana ndakangomuchekeresa mukoma kungoti ndige ndichingozviprotecta inini pachezvangu. Ndauya pano ndikungodawo maadvice kubva kune vedare renyu, kune vose avo vachandibatsira. Ndingatenda zvikuru kwazvo. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Heya, pakaipa hanzi vamwe ndivo havo vanochekeresa vana vavo kuti vange vachizopfuma, but inini ndakachekeresa wangu mwana nekuti pfungwa dzangu dzainge dzava kurasika. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini wondauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. KuZimbabwe uko handina kana chandiinacho kana huku chaiyo handina. Muno muSouth Africa ndinogara muhotel. Mari yandinoshandisa pazuva roga rakatsikwa naMwari ndisingaverengi mamwe mabills andinenge ndichifanira kuti ndige ndichibhadhara, it is up to 8 to 12,000 mari yandinobuditsa each and every day. Saka upfumi hwangu mukoma ndehwemakore mashomanana. Sekuru vakandibatsira vakanditi ndinokwanisa kurarama kusvika maybe ndava ne47 years, zvichireva izvo kuti ndangosara nemakore 5 chete ekurarama then ndobva ndafa. Saka vakanditi unofanira kuti unge uchidya mari sekunge uri kudya mushonga wemusana. Ndainge ndisina mari ini mukomanashi, but nekuda kwekuti ndainge ndichidawo kuzonzi ndige ndichizonzi ndiri mupfumi. By way, musafara kana kuri kunzi ukatengerwa chaunenge watengerwa nemunhu ane mari dzake, nekuti hauzivi kuti mari iyoyo anenge aivhombora pai. Dzangu mari mukomanashi imari dzehurombwa, ende ndakapiwa makore mashomanana ekurarama, ende makore awa mashomanana andakapiwa ekurarama ndakanzi ndichazofa chete, ende kufa kwandichaita hanzi ndichafa rufu runorwadza. Ndakakurirawo mumabvuku, taingoonawo vakomana vapfana vane mari ava tichingochivawo upenyu wavanorarama tichingoti nesuwo dai takwanisa kurarama upenyu hwakadaro. But nekufamba kwenguva ndakazoona kuti muZimbabwe chaimo kuti unge uchinzi waita mari zvinenge zvichitoda utori nevanhu vaunenge uchitoziva, vanhu vanenge vachikubatsira, nekuti pachezvako haufi wakazvigona zvekuti unongonzi waita mari. Saka ipapo ndipo pandakabva ndachizoshinga kuti ndige ndichizotsvaka munhu anondibatsira. Kwedu kumabvuku uku kune vanhu vakawanda vechirudzi. Saka sekuru vangu vaiwirirana neumwe mudhara uyo ainge ari wekuMozambique, ainge achishanda kumarondera, aishanda pane rimwe prazi. Mudhara uyo yainge iri n'anga. Ndakazoenda kwaari mudhara iyeye, asi ainge atova mutana. Akabva achizonditi mazuva ake ekurarama ainge akwana, ainge ava pedo nekufa. Akabva anditi iye ainge aine nyoka iyo yaainge akabva nayo kuMozambique. Akanditi ndine shato yangu bhururu yandakabva nayo kuMozambique, zvino shato iyi iri kundinetsa, ndiyo iri kunditadzisa kuti ndige ndichifa, inoda kuti ndige ndichiidzosera kuMozambique. Ndikabva ndati sekuru zvinombonetsa here, dzoserai nyoka iyoyo kuMozambique. Vakabva vanditi tariraone, kana kufamba ndoga handichagoni, zvino kana imo mubhazi macho ndingamukwanisa here mubhazi, kugara mubhazi kubva kuno kusvika ndava kuMozambique. Ndikabva ndati sekuru ndipei mari, noziva kuti nini ndinoda mari, kana mukandipa mari nyoka yenyu ndinoenda nayo kuMozambique, because nyoka yacho panguva yacho iyoyo yainge ichakwana mune chimwe chiChanganibag chainge chakaita chidiki. Vakabva vanditi unozozvikwanisa here? Ndikabva ndati kana mukangondisimbisa chete chandiri kuda imari sekuru ndinoenda nayo nyoka iyi. Saka vakabva vachizondipa tsvimbo, ndinenge mukatsvimbo kangu so kandinofamba nako kandakapiwa nasekuru ava. Vakabva vanditi netsvimbo iyi yandakupa ndokutokusimbisa kwandakuita, unofanira kuti unge uchizoenda nenyoka iyi kuMozambique. Vakabva vanditi iyo nyoka
yainge ichazondiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichizonoisiya pamba peng'anga ipi, asi vakandiudza kuti ng'anga iyoyo yainge yakasofa kudhara, because pavakapiwa nyoka iyoyo vakati vakaipiwa nyoka iyi mainge muri mugore ra1973 ndipo pavakapiwa nyoka vakabva vati kuti sekuru ivavo vachiri vapenyu handioni, vanenge vakasofa kudhara, because ivo vaiti hanzi pamakore avo pavainge vachiri vakagwinya, hanzi sekuru vacho vaitopota vachitobhururuka vachitoya muZimbabwe kana paine zvavanenge vachida kubva kwavari sekuru ng'anga yainge ichiwirirana nababa vangu vachivasimbisa zvekare. Saka vakabva vachizoti handione sekunge murume achiri mupenyu nekuti ainge atoriwo mudhara pamakore acho iwawo ari mudhara wechikuru. Vakabva vanditi asi kana ikakuratidza pekuenda unongosvika pamba pacho ipapo wobva wati ndatumwa naNhengi ndanzi ndige ndichiuya kuzosiya chirombo ichi, nekuti akachipiwa nasekuru venyu havangamborambi. Kana kuri kunzi vakaramba unofanira kuti unge uchizochiudza chirombo kuti varidzi vako vakuramba, zvino zvavakuramba ini ndava kukusiya pano. Kunyange ukasazochisiya pamusha pavo asi unongobuda kunze kwemusha wobva wangotsvaka pekuti unongochisiya wobva wachiudza kuti iwe watoramwa nevaridzi vako, saka zvava kwauri, iniwo ndingori nhumwe yatumwa nasekuru. Saka ndakabva ndachizotora chirombo chiya chasekuru mushure mekunge ndatora bhegi riya ndakaenda kumba ndikarara naro bhegi. Usiku ihwohwo mukoma ndakarota dzimwe hope dzandisina kunzwisisa. Ndakarota ndichichata neumwe mukadzi uyu ainge akanaka kuita Miss Malaika chaivo. Pandakamuka ndakatobhoyekana ndikatoridza tsamwa ndikati shit man, ndanga ndichitozvirotera hope dzangu dzakanaka. Apa ndabva ndamuka ndakamutswa nekukukuridza kwejongwe, ndokubva ndamuka ndikabva ndachizoenda ndikanobata motikari ndakaburukira mumarondera, ndokubva ndachizodarikira ndichizoenda kwaMutare uko kwandakazosangana nemurume akazondipa mari wandainge ndanzi ainge achikwereta sekuru. Saka murume uyu akabva achizondipa mari sezvandainge ndakaudzwa nasekuru kuti uchawana munhu achakupa mari, ndiyo yaunofanira kuti unge uchizoshandisa mari iyoyo. Ndakabva ndachizoenda kuMozambique. Mushure mekunge ndaenda kuMozambique ndatova muMozambique ndipo apo chirombo ichi pachakazotanga kutaura neni ndakanzwa kungoti hi muChanganibheg muya ndikabva ndati ko icho chiri kungoti hi muChanganibheg chimbori chii chaizvo. Ndipo apo pandakabva ndachizonyatsokuteerera ndikabva ndaona kuti chainge chiri chirombo chiya chainge chichitaura chiri muChanganibheg. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura nacho ndikabva ndati bhururu wangu, nyaya iyi yauri kuda kutanga iyi handione sekunge tinokwanisa kuwirirana. Iwe wadi wangomirira kuti ndinge ndichikusvitsa kuvaridzi vako, kana ndakusvitsa kuvaridzi vako then tobva tachizongosiyana. Izvi zvekuti tinotanga kutaura tose ini handizvifarire. Saka ndakati ndiri mubhazi ndakangobatwa nehope zvishoma kuda kwemaseconds mashoma. Chirombo ichi chakabva chachizouya kwandiri chikabva chazviratidza kwandiri kuti chainge chiri icho chomene. Chakazviratidza kwandiri mukoma, asi ndakaona kuti ainge ari mukadzi uya ainge akanaka wandainge ndakarota ndichichata naye ndikaridza zikutsamwa pandakazomutswa nejongwe richikukurudza. Saka akabva achizonditi saka wafunga kuti unge uchinondirasa here nhai mudiwa wangu, kuinga wani zvatakachata iro zuro rino nhasi wava kutondiramwa. Ndakabva ndati mukadzi uyu nemanakiro akaita handingambomuramwi ini. Ndikabva ndati zvino zvauri nyoka ndingagara newe sei uri nyoka. Ndakabva ndachizoona ndava mune imwe nzvimbo ndichifara, ndainge ndisingazivi kuti muSouth Africa muhotel mandinotogara ndichiratidzwa ndine vakadzi vakanaka zvisingaite vemuno muSouth Africa nevarungu, because ndinotodanana nevarungu kana kutotsvaka urere paintaneti ndotorikwidza ndege kana kubva kune dzimwe nyika dziri kunana Brazil kana kuAmerica vanotouya vachitombogara neni nekuda kwekuti mari yandiinayo yakawandisa. Saka zvose izvozvo ndakazviratidzwa ine vision. Ndakabva ndatoona kuti chirombo ichi chiri kutondiratidza zvinhu zvitori zvitori nemusoro. Ndikabva ndatoti saka ndoita sei, chikabva chanditi iwewe chiita U10 chirova U10. Ndakabva ndati but hazviiti kuti ndige ndichiita U10 nacho chinhu ichi. Ndakabva ndachizosvika pamba
sekuru vacho ivavo chainge chandipa madirections. Vana vepo vakabva vati vainge vasingakwanise kuchigamuchira, vakabva vanditi kana muchikwanisa, kana makasununguka tinokwanisa kuenda tose kuchechi kwedu. Vainge vachinamata Roman Catholic, vakabva vati ndiko kwamunokwanisa kuenda kunochisiya ikoko. Ndikabva ndati izvo hazviite kuti ndinge ndichinzi ndaenda kunosiya chinhu ichi kuRoman Catholic. Saka pano ndoita sei? Ndakabva ndachizoti handichatokwanise kuti ndinge ndichisiya chinhu ichi kuno kuMozambique, ndava kutodzoka nacho kuZimbabwe. Saka ndakabva ndachizodzoka nacho kuZimbabwe chirombo ichi, ndikabva ndachizotanga kuita mari. Ndakatanga kuita mari yakawanda mukomanashi, yainge isingazivikanwi kuti yainge ichibvepi. Ndaingokaruka ndatoona kutoti mumba ndinenge ndiine mari yandinenge ndiinayo. Saka ndozvakaitika panguva yacho iyoyo ndichitanga kuita mari. Saka chirombo ichi chakabva chachizondiudza kuti chainge chichida sikarudzi yababa vangu. Baba vangu vakazofa. Mushure mekunge baba vafa, nekuda kwemari yandainge ndiinayo, ndakaita kuti pange pachita madelay. Mutumbi wababa vangu, chitunha chababa, chakagara mumochwari mukomanashi Kutsinye. Wandakaita, ndakagarisa chitunha chababa vangu mumochwari kwemwedzi wose, hama dzichichema, amai vangu vachichema, asi ndini ndainge ndichingobhadhara mochwari kuti chitunha chababa chinge chichigaramo mumochwari. Ndakazoendako kumochwari ikoko, ndikabva ndachizonocheka sikarudzi yavo baba. Mushure mekunge ndaviga baba vangu, ndakabva ndachizoudzwa nechirombo changu kuti ndaifanira kuti ndige ndichibuda muZimbabwe nekuti mari yandainge ndava nayo yainge yakawandisa. Ndipo pandakabva ndachizobuda muZimbabwe, ndabuda muZimbabwe ndakabva ndachizonzi ndige ndichitsvaka kunzvimbo kwandainge ndichida kuzogara. Ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndichida kutotenga iri imba, asi ndakabva ndaona kuti ndige ndichitenga iri imba hazviiti, nekuti muno handisi kuda kuzogara kwemakore akawanda sezvo ndisina kupiwa makore akawanda ekurarama. And by the way, patakazobvako kuMozambique inini nechirombo changu, takasvika zvichinzi sekuru vainge vashayika. Zvino ndainge ndisingachazivi kuti ndoita sei nenyoka iyi. Zvandainge ndava kuita mukomanashi ndezvekuti ndainge ndava kungofamba kwose kwandainge ndichienda, ndainge ndongofamba nebhegi rangu ndisingazivi kuti ndoita zvekuita sei. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndikaenda pamba pane vamwe sekuru avo vandakaudza kuti ndonyaya yainge iripo. Sekuru ava vakabva vachizondigadzirira dzavanoti macovenant pachirungu. Ndakagadzirirwa imwe covenant itsva, asi chirombo chakabva chachizoti icho nekuda kwekuti chainge chakwegura chakura, chainge chingokwanisa kundipa makore mashomanana ekurarama, nekuti chirombo ichi chinoti chakagadzirwa kuma 1880s ndipo pachakagadzirwa. Saka chinoti chakwegura, hachichakwanise kuti chirambe chirimo muno munyika yevapenyu, nekuti chakatarirwa kuti chinofanira kuti chinge chichidzokera kunyika yevafi, chinge chichinozororawo nevafi. Ndokusaka ndakapiwa makore mashomanana ekurarama. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Vemuno muSouth Africa vakadzi ava ndinoita vekuchinjanisa, and chavakanakira vemuno muSouth Africa ndechekuti kana uine mari, kunyange ukati ndinoda 5 kana 6 panguva imwe chete, havangamborambi as long as uine mari. Saka kurara kwandinenge ndichiita navo vakadzi ava vemuno, mukoma ndinenge ndakatobata sikarudzi yababa vangu iyo yandakacheka pachitunha chavo. Ivo vanoita sekunge vanenge vachirota. Kana ndikangotanga kungokurura mukadzi nhumbi so anototanga kutorota, anoona imwe vision yezvinhu zvinenge zvisiri kuitika. Ndinotomuka ndobva ndatonotora sikarudzi yababa vangu, kunyangwe baba vangu vakafa kudhara, but sikarudzi yavo mukoma inotomira kutoti twi. Ndototanga kutoita bonde nayo, ndakaibata ndichiita vakadzi vandinenge ndiinavo, inotosvika pakutorasa urume ndakaibata. Kana ndapedza, kana ndichimuda mukadzi yeye, ndipo pandinokwanisa kuzomudzokorora life and direct. Iye anenge ari kutsi kwehope, achingonzwa kungonakirwa chete nebonde randinenge ndichimupa nesikarudzi yababa vangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Yeah, hanzi seve muno muSouth Africa hanzi havatombondinetsi zvachose. Hanzi vanoda mari zvisingaiti vemuno muSouth Africa. Saka hanzi ndinenge ndichitovaita nesekarudzi yababa vangu. Yo pakaipa. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndine imwe wiki iyo yandakapiwa nebest friend yangu. Saka kwose kwandiri kufamba ndiri kudzwa kuti wiki iyi yandakambopiwa nebest friend yangu pandainge ndichienda kumuchato. Hanzi wiki iyoyo ndiyo yakazondiputsira musha wangu. Hanzi friend yangu ainge achitorwadziwa nekuda kwekuti ndainge ndichigara zvakanaka nemurume wangu. Zvinova zviri zvinhu zvakabva zvachizomurwadza. Saka paakazondipa wiki yake yainge yakatogadzirwa nechekare. Handizivi kana ndichikwanisa kubatsirikana plus zvichaita here kuti ndirambe ndichingoshingirira nekunamata since murume wangu atova neimwe mhuri, kana kuti ndongosiyana hanguwo nazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi zvinoita here kuti ndirambe ndichingoshingirira kana kuti ndinge ndichingosiyana nazvo hangu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.